akakwirira murume wangu dati kutoti andibudire Pachena TV achiri kundiderera mazveyete azvichina madzimai chibuda TV madzimai angu ndikuwada ndakuramba nawo madzimai vakavhumbuka varongedza mudziyo wawaenda pakutanga kushaya nafuni vana baba ndokuvandapindurana navo baba ndokubasa ndokubasa inini madzimai tasvika ini vakavhumbuka tikamidza tize mukazisa tiri kumba tichiti ngatinange kuna mai vhumbuka tinogaswa nyaya tikamubatira zvekutokavatira nakumadzimai madzimai havana kuda nzisa panyaya vakadi vakaramba vakasunga pfungwa yavo pia madzimai ndobva vaenda masande pano saka inini madzimai angu ina akatoramba navo pamazishimira asi kuti kugumbuka kunowanika nyaya yakaendera anyaya ikatika anyaya kuti ndimwe mukadzi anenge akafambidza nyaya saka nyaya ikabva yaita nyaya chiguru ikabva nyatsa ndimutongana nababa baba angu mufundisi muchechi munanosvika mwana ndikana kuti uchivi pavanhu wakazotera wongo waziziva kuti ndinoitikira akaita nyaya dzako wakazotera madzimai ndina kuzikunda kutera chakakutadzisa chikatadza kutera aiwa garamusheka unodobhara foni mukoti garamusheka madzimai vaenda vaita mwedzi ndakuva mutitere madzimai vakauya vakasvikira kwagobhe kwanzvadzi vakayana ambuya pamberi pasabhuku vakatai inini sabhuku ndakurongedza midziyo yangu ndiitese ndiende mukati memusha wangu ndaiti chechipiri ndavadzimai vakaziva musi wa 23 August vaendekende vauya panamorpavanotesitira madzimai vakatai vagunhirikuwaiti ini minisa chauya kumba ini ndiro munhu andafambidzana naye ndakundiwana ndoda kuchata naye ndingazitasabangukwana zvinhu zvavo kutarika kwazvakaita vakoma vangu vakanga varipo namaiguru vangu vakanga varipo saka vanoona kuti unokanyanya ndakatera nhai nepfungwa yake samwana pasi iwewe sababa chakakutadzisa kuti uende pamberi patezva vaitaura atezva vasipo vanofanira kumuzazisa kuti vataure nyaya yavo atezva vachidi vachinzwa kuti vaona kuroora vakaroora kwatezva ava mwana waifanira kuenda kuno munhu awakabvisira pfumo usvikogara kutaura nyaya yako ndokuti vainangirwa kumba kwako zvazvegai avaishungurudzwa kuda kuti kumba kwavo vanga vasina munhu kuda kutaura naye akava kuti nhasi ndidire Pachena ndaka ndirigama zikoma angu apo amai ndikuda murume wamafambidzana naye akada kuchata yako ndikuda kuzokera pakwai ndosandati vandibudire Pachena nokuti vakashedzwa nababa vangu havana kuuya mawaina nini ndina baba vangu nasisi sisi sisi hanzi ndikuda mukadzi wamunhu wakutina naye nhasi chiringuva ndikakuende naye wapindira ndizvo here kuti washedzwa naatezva ingandataura nechishinja ukanyara saka usati waita zvimwe zvinhu ufanira kutanga wabhadhara atezva vari kukatezva ndochinhu chokutanga icho muise mbudzi yekuti atezva ane nyadzi dzokutadza kunoona atezva ane nyaya dzembudzi indoyoma ari zvinhu zvinhu ndandisina ndaita sapera kwamachiri ndagadzirisa inogadzirisa ena nokuga makumbire maitezva handidzinayo kumwe nopfugama nopfugama mukumbire atanga wamutsa wamutsa wangosati wamutse
kuita sei? Daizeresa kana wakusumuka pamadhobha mahemana nadzimamuda ndo subject dzacho andakona kuti andongwa munhu ya ndinakuita ndikwacha kana matitendero zvishomanani sorry kuti musodzi ndokuseka uyu mukwasha uyu handina chandirapiwa izvozvo vanetsana kanokwana kuita kahopo ndichidzora uzvo ukada murume wakumana kudzoka wendo unondo pandikati kanyanya ndiko kakapera ndega ndichishedza mukwasha ndikamufonera uyu mwanangu mukwadza wakauya pano but anozvari kutaura abva zvakanaka here kumba zvanzimbabwe abva zvakanaka ndikati but pano mazuva ekuti handiri kukukumbira nomweya mwari kuti wadi kumbouya mbijana timbonzwa kuti zviri kutaura uyu ishuwa here andiri kuri gora rakapera changamire kusvikira nanhasi akaramba kudotaura nehama dzake tichidzinyengetedza handigoni kuchengeta vana venyu vanangu nomukadzi wenyu uyai mutore ngouyai tingotaura zvishoma mutakure mhuri yenyu zvishomanani hana chakandipa izvozvo achingotsvinya anovana vana 2 mukuru wacho akuita grade 6 izvozvo ndiri kutovadzidzisa vana chokushamba because uyu vakabva kwanyamaropa havabhadhariwe ndikati manje tivana kuti patwaya namatwene ndobva ndatera kutonyengetedza headmaster opawadzanai 2 kuti vana vaende kuchikoro handingagari navana vasingaende kuchikoro kudomunyengetedza kuti anohanzvadzi dzange yewo pirizi uyai ndikuda kuti mhuri dzenyu mutore vari kuramba vese ndashakutiutsu akamboita sei ini handigonogara nawe akazvidira musha vana vake ndinawo izvozvi saka ndaikumbira chakamire kugonoka kwarubiza kunyemba hana chaina chibapana chanondipa iri handina kurorewa bai kana chii zvacho nokwana inini saka kuti ongotora kudzimai vakasi chikwere chiripo chikwere chinda pamunhu achiri pabedzi ameno kana chauya kwamuri changamire kuti pamwe chingazobuda here kuneni kana mukavabvunza kuti mukatora narini ano chakambotipowo here 2009 mani kwega basi mkumba kwenye kumba kwangu nakagara baba wangu mani temega hizo ndakabva musi wa 30 March kumba kwangu last year mwambosangana pandakasangana nawo ripo pandikaenda kuchechi ndakunofuta ndakasvika kuvaona kumushango kumadzi kwangara ndipo kwaonoka sapamba pacho parodi ndakutodarika pamukuru vokwagarawo une mumbe ndezakafoni kokutestiva ude kutestiva unoda nesine mukadzi saka kutinde tatonzima here nai changavirega ndikudzira ini nandi uyu akazvisarudzwa iko handina kusarudzira mukadzi murume handigone kumutiramba maita basa mai zvinoudzika kukovenyu ipapo kudzokera chido nandinacho but chido chacho nakutapudzika kwachaita makwira dai ndobudira pachini moya ndinokudai ndoshandida kutaura ndoshandida kupedza kutaura kuti murume wangu anodaro kuti anondida anditi handisi kuzviramba ndikuzvigamuchira asi pokutanga zvaakandiita ndakauya kumba baba wakanditenda kuna atete vako mudzokere kumba kwenyu ndichisvika kumba murume wangu akatora sori akatengesa $20 ana kundudza abva abuda mangwana achabva enda kuharare aenda kuharare akanodhodza 3 months ari kumba kwehanzvadzi yangu yavari kutaura kwakobi ndofanira dzodza ingataso nditi handodza ndisi kukuona uri kugara kupi ndikati bhodhi nandakaenda kumba zvino papa wakanditi dzokere
ene chingwa chinyakabuda andina sauti andina sipa andina kana chibando anzvodziya bhandi tichoshande uchishande foja nevazukuru wako nehanzvadzi ndakura handina chani chakubatsira nacho asi muroro wako nevazukuru wakawabatsira unoona kuti uite sei urarame nevana inini kuti tichikutidzokera papa pakutidzoka umba kwako hazvikwanisiki sazvingonani uite sei ugare saka ndagara ndakadonza 3 months murume wangu asati ndichienda kufoja nokuti kubva foja ichiorwe prime kusvika tipedze kutyora foja yakutoenda kufloor ndipo paakazodzoka takutoketa matips ekupedza pokutamiseri 2013 pazvikaitike izvozvoipapachena ivo vazodzoka after 3 months vandisiya pamba vakatanga kunditukira kuti kumba kwanzvadzi yako waimu ende nhasi uno ndo muromo wakazondisumudza kuti ndibve pamba wasvika pamba kugara 2 days zvakanzi zvakafanana neyo kwaenda kwakope kwako kwaenda waenda kunohura sane zvakungofanana uno apa ini pamba vachikutonganisa 3 months hapana kana chikafa hapana kana support ndakarwara kufonerwa nandomarai muri kuenda kumba here kana imi mamune zvinhu ezvatuzviramo kuyanga nezvandisada kutsanangura zvitutaura zvinhu pachikuru tisenemusangana pakati test kwamuzvira muzvikuru kana kuchida mambo akanikuwadzisa mutangira ipapo saka kumba mudzokera aiwa katitoti baba vada kuziva handigonoti ndinodzoka kana mupasadza murume wakati kudzoka ando wakasarudza zvamunotaura kwamurume achikandadzokera kanditiza vatabuda pachena kupe garanti yaka murume uya anokudai ndogaranti yanayo inini handigoni kupinda pakati penyu kana uyati unogona kuti ndakwadza wakaita nayo iwere une maoko nemakumbo zvese unazvo ava mai vanhu zvese apamba pamba penyu paita nzara pane umwe munhu ane nungo wani pamba ada kushandira nungo pauti hwenyu pamba pane munhu ane nungo kuti uyu mukwasha wangu umechete masigiro atikaitwa namwari yakasiyana siyana pfungwa chaidzo chadzimushahana asi kungonakidzwa pandikazotora mwana uyu ndakuti ndikamupa hanzvadzi dzakainga 2 ndati wakomana aperekedzai uzvu muenderei kumurume ari pamagomo apa pamagomo apa endai naye kumurume wake asvika apo ndokubvunziwa uyu mukwasha chiko chikukunetsa nomukadzi wako potaura tatu akatarakakandata zvari kuita izvo zvokupira tsitsi kana adotautsika ati haana chari kuchitapa mbuzi wakabaya ukazita sema ndiopedza kusungira ndosakaitikazora kuti haoni changwa ino mafuto marriage yaupedza mwana wai tobvata zvinoita kumba avanhu baba mini vanga vanondiziva ndinogara padhuze bepepa 4 paitai vakanetsana nomudzimai wavo kana kumbouya kumba vakaenda kushamba kwacho kwanga vari mwana uyu ndiyaitoya kwandisisa handina sipo handina chisvika 3 months mwana akarwara akateka muchengeta kusvika akachengetwa namai ava ndakazosangana navo parodi ndikakabva nditi muninanyu akatiza ndikati kwamuye kumba here obva ati mheneko ndikati kuvana muri kuti vanodyei ndomakukokotera ndikakafarodi ndikati saka muregerera vana vaviri mumwana mamai manzwa ndichiti paviri vavo vanhu vatuva pane mumwe mwana ane nungo hakuna musha unovakwa nemunhu mwari akati vanhu vangani vaviri saka ipapa pamusha wavakikeri munhu mumwe chete saka pautu hwacho uri kunetsa kuti kwaita anonungo mukatosvisva muudze kuti unonungo harimekawe hanzi mwana wangu ndikamuti mini ndikapereka vanakomana ndovakawanda vandikatanga uyu onimhene kuti akazobva nokupiwo mwari andipa musikana ndodako kuvakadzi uyu ngaizvara vakomana chete saka ndobva ndamudza shangamire kuti iwe
uyu ndiye mwana wangu kutanga ndiyokuwashwa kutanga. Unaona asikana wangari muda. Ndinowasikana vatatu chete uyu ndiye mukuru kati vandikatanga varume chete kati uyu ndamedza kumba kuti auye padhuze. Daiso maoko ako. Mungo. Ayo ndo mukati maoko nakachata. Rima. Abvunzi ava kuti chivatora rakatora ndichisenza vasesa netoitwana chijemeeasenza asi mati tichiposana nadzo iyo vanoziva tichienda kumakomo chivhura unotosenza zvikuti akunzvitiro nungo iri aiwa indi tinosenza tikatushanda munogona muchishanda asi pamweni nungo dzatiri kutaura kudai mabvunza dziri munjere kuti kushanda nekuti mukushandisa simba shuwa simba rekushanda asi tisadzoka manje toadanotsvaga kuti munjere macho simba rei ramboshandiswa rei imo munjere macho munei Pasina kudzoka munjere paipai ndimimba makaticha 3 months muchienda kuHarare maiti vana vakudye ndinazorikaona kadhimba kachibhururuka kadhimba unokazi ashiri chii chinokufadza kushora dhimba ndamaiwe dzine shiri anozvara zvokuzvara zvakadzadzadaka tauri dhimba ulemonozi chidonza chikafu mukanwa mwana umwe nomwe taura tsokotsoko wakuendeserwa vana kuchikoro naatezva nouri mupenyu inoonesa kadhimba uvauzipa upenyu wako izvozvi nhasi vana vako vakapedza chikoro chii chinoitika muupenyu hwavo kana vagara zvakanaka avo vanoonekwa here kuti ndionekwa kunzi baba wangu unosvika zvakapfava akukurira chena unosaina uko utere mukadzi wako mbudzi end of march asi ndinomaiyo chikoro kachangamira ndiri kudzidzisa vana vingavo mene kuti upanyaya iyoyo chitingachanga asaina nyaya diki inosaina iwako varairwa futi aizvo anoramba njeka mati ama taurende nyama iti mbura kitora imagare pa imuti mbura ramai vapo ndakapera paarikutaura kuti mwedzi mitatu ini ndakafonderwa nevanhumusha make kuti ndioneke kurwara asikwanisa kunaaa ndakasimuka ndikainopedza zvokapaka mwana wangu asi ndasvika ndakasikagoneka nokubika kana kuti aviro ndikamona kakeka ndokudzigaaiseaa ndikaibika ndikasvika ndikapedza svonhu ndiripo ndikamufondera mukwati akanga asikadai nekufunga kusvika mukoma wake akasvika amai onezvo zvaita munhu wese chitakurai mwana mudzimai weduende naye vakandikatakura ndikanopedza naizvozvo ndapedza svonhu ndokwata ndakafonera ndokupa kwangu akandidera mukoma wangu anzi mukoma here afa south africa saka ari kutoonezvo zvanonzi akauraya munhu nyaipaanokwata wangu mumunda mavo ndakapinda makanga mune chibahu chaka chakawanda ndoda kutaura chokwadi mumunda meunipo chakatari mwana upi ndouyu nobhinzi chakamutadzisa kuteera chiyakohwa zvinhu izvozvo kuti rega ndinopa vana vangu kupota kuvamasagana mairi chaivo ndopanokuda ngozivisa chinoti asanyepe ngakude pachena kana isade mwana wangu zvakanaka baba mukadzi wakanotoenda kumacha ave nembudzi maana nembudzi wodziso zvakasvika bonde harimire kukumbira saka kubhenefita ndiani izvozvo ndiri kabhumbuka zvokuti nomwana uzvo auya nevana vake ndikuti tirikuda mabheki akuda kuchikoro kwandaita kunyengetedza maticha wedu ndikaona sene nekanyorwa zita rangu kuti gumbu ndikati iwe vana ava vanonyorwa kuti gumbu nokuda kwei iwe kushauko mukatoresa vana vachirudzi zvikanzi baba vacho hana chituku ndikati havana hama dzake here uzvo kuti mutorese nozita mukwedisizo mubvinoita chitupe Serious
Vana kuti ndichazoita sei vanhu vana mari sitini kwanansi. Ndapinda ndaziwa. Apera tikezera Unozodzoka gono kunamashi evidence akaendesa. amashandisa Ndo kumasha kane mbuzi anosiyana kukazi. Yochera kukaza. Chena unyengetedzwa kuti namasha. gono evidence akaendesa.